Mhuri yeZimbabwe tine mashoko atagamuchira, mashoko anorwadza zvikuru kwazvo. Bhazi reMuzanzi Express raita tsaona mumugwagwa weN1 kudhuze nekuMessina. Bhazi iri raibva kuJohannesburg kuSouth Africa richienda kuZimbabwe kuChipinge. Saka kana uine hama yako yaunoziva kuti yakakwira mubhazi iri, mhanya unotarira, nekuti patsaona yaitika mukati mebhazi iri pafa vanhu 10 vabva vafira ipapo paitikira tsaona. Vamwe vakuvara zvakaipisisa ndobva vaendeswa kuchipatara. Mhuri yeZimbabwe, musakanganwa kusubscribe pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani unongosubscribe wobaya the notification bell kuti patinouploada video ndochatanga kuziviswa. Wosheya, wokomenda, wolike, zvinotibatsira kuti YouTube yedu inge ichipushawo video yedu tione takawanda nehama neshamwari naikamu. Saka ruzhinji rwenyika ruri kuchema, hamuna kumira zvakanaka mukati memugwagwa. Ndichakusiyai muchiona video repaitikira tsaona. Ndichiti thank you for watching our content. Tichasangana mune mamwe maupdate anotevera. Varitsvaga Mangozvionerawo mega mhuri yeZimbabwe kuti aiwa chokwadi hapana kumira zvakanaka. Pano hatiuye nenyaya dzekunyepa, tinouya nenyaya dzine umboho, tinoverifya, tisu tine nyaya dzinopisa.